Masquera say, Nancy Hofi, how are you? Flossie Manyika, how are you? Where is the number? There it is. And pin it. Masquera say, my diary. Pachipamwe, my diary. Masquera say, welcome back. Thank you. And welcome back to you too. Joyce Murapande Ipi. Favati Torove Imbakada. How are you? Netai Tiny. Mandizridza, how are you? G Pariza, how are you? How are you doing, guys? Masquera say. Masquera say, weduwe. Ayuwa, vamwe vanozotibatira kumberi. Ndo zvavanozoita. Ndozvavanozoita. Regai nditi pachipamwe, guys. Pachipamwe. Tambenge tiri tese masikati ano. Ndadzokazve manheru ano. This afternoon was very, very fruitful. Thank you so much for your contribution, whether on the comment section or calling in. Thank you so much, guys. The name is Auntie Selina. I am your host yet again. Your host, your presenter, and your facilitator yet again to another program, Yekuonesana Nekudzidza. Madekwana ane anasi ndauya netitle ingangoti tsamwisei vamwe vedu. Pane word rinoshandisirwa vakadzi ratisingadi kunzwa kazhinji. Nhasi ndachiti mbotaura nezvemvana. Chii chinonzi mvana? Ndiani anoshedzwa kunzi mvana? Kana wakushedzwa kunzi mvana, zvinenge zvamboita sei? But before we dig deep into chii chinonzi mvana, anoshedzwa kuti mvana ndiani, kana kuti zvinenge zvamboita sei kuti ushedzwe mvana, I want us to listen to an audio. I'll play it 2 times. Kuvatotsa magudara vakutoisa angry face ndianani kofuti. I'll play the audio 2 times. And then we can discuss. Remember mukudiscussa mamwe matopics kuonesana nekudzidza. Uye kana chinhu chakashata, toita kunge distance ourselves from chinhu ichocho kana kuti word iroro. Pane maword asingaite, but nhasi iri rekuti mvana, tinoda kumboritarira kuti word riri proper to be used here. But I know for the longest of a time, word rekuti mvana rakagara ririko kugara nekugara. Word rekuti mvana rakagara ririko kugara nekugara. Let me play the audio for you. I'll play it 2 times before we start off our discussion. Okay, let's hear this. Ngatitererei tigotereresa
kuitira kuti kana taakudiscassa tinoita tichirefer to this voice. Here we go. Masangano abaJohani tinokukwazisai tiri pano paEverton. Noti makadini masangano ose abaJohani isu kunotiri wapenyu. Tine mutauro watinawo pano madzibaba ese tokumbirawo muteerere zvakanyanya. Pano tinana mai vari pano paEverton. Vana mai vanokwana kuita 27 vana mai vari panapa. Vana mai ava imvana. Saka tiri kuti kunana baba wese makasununguka kuti musvike pano paEverton. Madzimai ari pano tinokupai. Kunana baba wese wana emadzimai 1 tinokumbira muye mutore wamwe madzimai panapa waite wairi 2 madzimai. Nekuti kana uine mudzimai 1 hationi zvinyatsoitaba. Saka kune vana baba vane madzimai 1 tinokumbira musvike pano paEverton. Tinokupai madzimai akawanda, mvana dzakawanda dziri pano. Saka toda kuti tidzikamure dziitewo shoma, nokuti sangano rese dzamvana badzi, sangano rese dzamvana badzi. Saka tikukumbirawo chikumbiro chatiri kuisa mumasangano ese, vana baba nana mai. I think matinzwa especially kunana baba uko. Uyai mutore madzimai akazara, tinokupai. Tinotenda. Okay, I've played it one time. Have you heard it, or you want me to repeat another time? If you want me to repeat, although I said I will play it 2 times, can you signify by putting a thumbs up, a like? Can you signify whether you want me to play it again or? You want me to play it again? Okay. I'll repeat the audio again. I will repeat the audio again. Let's listen. Makadiniko masangano abaJohani tinokukwazisai tiri pano paEverton. Noti makadini masangano ose abaJohani isu kunotiri wapenyu. Tine mutauro watinawo pano madzibaba ese tokumbirawo muteerere zvakanyanya. Pano tinana mai vari pano paEverton. Vana mai vanokwana kuita 27 vana mai vari panapa. Vana mai ava imvana. Saka tiri kuti kunana baba wese makasununguka kuti musvike pano paEverton. Madzimai ari pano tinokupai. Kunana baba wese wana emadzimai 1 tinokumbira muye mutore wamwe madzimai panapa waite wairi 2 madzimai. Nekuti kana uine mudzimai 1 hationi zvinyatsoitaba. Saka kune vana baba vane madzimai 1 tinokumbira musvike pano paEverton. Tinokupai madzimai akawanda, mvana dzakawanda dziri pano. Saka toda kuti tidzikamure dziitewo shoma, nokuti sangano rese dzamvana badzi, sangano rese dzamvana badzi. Saka tikukumbirawo chikumbiro chatiri kuisa mumasangano ese, vana baba nana mai. I think matinzwa especially kunana baba uko.
uyai mutore madzimai akazara, tinokupai, tinotenda. Okay. I'm seeing a lot of comments that are saying, why are you repeating it? That is nonsense. That is degrading. Here is the thing. Rega ndishingotanga nekungoiadresa pano madzimai. When it's women being talked about, you say it's degrading, it's nonsense, it's a waste of time. But when you want us to degrade men, muchivata anabangu, you want it to be said. Let's learn to be fair. If there's something going on about women and we don't talk about it and address it, and you say it's nonsense, hazvibatsiri. If it needs to be talked about, let's talk about it. For anyone who doesn't want to hear what we are going to discuss because it's nonsense, you are free to exit, and then probably kana pane imwe nyaya iri inonyatsoita mozodzoka zvenyu, you are free. But we need to discuss it because zviri kuitika kuvakadzi. We need isusu vakadzi to give each other awareness of desperation yedu kwairi kutisvitsa. But if we say it's nonsense, let's not talk about it, don't play it, hapana kwatinosvika uye hatibatsirikani. I hope people have gotten that. Anditi. My title was Mvana. There was someone in the comment section who said, don't use that word. There is no way out. I couldn't find a replacement of Mvana. And if you listen in the audio, Baba is referring to us women as Mvana. So we have to talk about Mvana because we are being addressed as Mvana. Nekuti tikada kuritiza ivo vari kutiti Mvana, hapana message yatinenge tasenda kuna madzibaba. Madzibaba vari kuzviziva kuti ndiri kuita live yavo yerecording yavo. Saka kuti titize shoko rekuti Mvana ravakashandisa hapana chatinenge tagona. Let me say this again. Mvana has been a word that has been used for the longest of the time. Unongonzwa mwana wakwanhingi mva. Kune kunonzi zvinonzi mubvana wekwanhingi. And then kune zvinonzi Mvana. And it's a word, ririko. I don't know why people are shying away from it. Ririko. Where direkuti Mvana ririko. In my investigation kuti chi chinonzi Mvana. In my investigation kuti chi chinonzi Mvana. Ndaudzwa nevanhu vakati kuti Mvana dzinowanikwa paviri. But I also want to hear what you think wedere kuti Mvana ndizvo here zvandichataura. Ndati ndaita tsvagurudzo yangu. Ndichida kunyatsonzwa kunzi chinonzi Mvana chii. Hanzi dziri paviri Mvana. Mvana dziri pakuti wakaitiswa vana usina kuroorwa. Hanzi unonzi Mvana. Mwari kutoti ini nditori Mvana ndine vana tu. Mvana munhu akaitiswa vana asina kuroorwa. Mwana kana vana asina kuroorwa. Hanzi ndo number 1. And then number 2. Ndo manzwira andaita. Ndekuti unogona kunge uchisangana. Uchivhura bhuku. Uchinyoresa bhuku stereki. Kana kuti, kana wakuzoroorwa. Pakubvisa mari murume wako anogona kuti ndakaona ari Mvana, zvinoreva kuti akakuona usina kukwana. Saka kwai ndozvitu. I don't know what you say about it. Okay, saka explainer Mvana kuti zvinoti chinyadzisai, how are you? Okay, here is what we are going to talk about. Madzimai, muri kuona kuti tisi tiri kuenda kumadzibaba. Handiti kana vakuzvitaura zvashata. Asi isusu tisi tiri kusumuka tichienda kunana madzibaba. Tichinotsvaga
rudo kana kuwanikwa kuna ana madzibaba. Tisu pachedu tiri kusumuka kuenda kuna ana madzibaba tichinotsvaga rudo kana kuwanikwa kuna ana madzibaba. Kunoshandirwa, let me say, kunoshandirwa nana madzibaba kuti tipinde mudzimba. What's so disturbing is takutotengeswa kwataenda kunotsvaga kubatsirwa kuti tipinde mudzimba, takutoitwa kutengeswa kuti ana madzibaba vamwe vauye vatitore tiite tutu pamurume 1. Ini kwanzi koimi murichi ndiri Mvana. Inini ndiri Mvana ndakaita alright, ndinofola into Mvana category yechi2 yekuti unozororwa wosanganikwa newe wakambovhura mabhuku. Ndiri Mvana. If that relieves your heart, abvunza question. Ndakawanikwa ndiri Mvana. Kana zvirizvo ndakaonekwa ndiri Mvana. Ndanga ndisina vana asi ndakange ndavhura bhuku. Saka ndakawanikwa ndiri Mvana. Rega ichitore kola, but I was going to elaborate more before we get into the discussion. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Makadini? Tosvi. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Makadini? Evo tete makadini. Tiripo kwakadiko muriko. Akuno kuti tinofara zvedu. Mvana. Maonero angu andinoita kana kuti ishona dzinosiyana. Okay. Handizozivi. Munhu mai vangu varikura kuti Mvana wangu. Zvichireva kuti ndine vana vangu. Right. Kozoita kuti munhu akamitiswa anongori pamusha pavo inonzi Mvana. Munhu akaroorwa asi ambotamba nevarume, isusu kana kuri kwekuchengeta kuiti Mvanasikana. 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 Okay. Munhu akatamba hako nevarume achiita musikanzwa yake akazoroorwa isisiri mhandara yanga yatove Mvana. Saka yes of course zvinogona kuva word rinogona kutanga rinorwadza kuritaura kana kuriudzwa, nokuti tangowe nekachirungu kangopinda matiri kekuda kungoti I am a single mother asi ndiri Mvana, kuti shona nezvenji ndiri Mvana. Wosaka takurerutsa nechirungu tichiti single mother. Yes. Okay. Asi muchivanhu pachishona iMvana chete haife yakachinja. Okay. Even inini wacho ndinototaura uku panapa ndinotori Mvana. Mutoriwo Mvana. Aidha wakaroorwa ukanodzoka, wakabvisirwa mari wakanodzoka, unongori Mvana. Kunze kwokutongoti mubereki wako ndanoti Mvana wangu, asi vamwe vanhu vanongoti Mvana yepapapa iripo, Mvana yepapapa yakadzoka, Mvana yepapapa yazvina kwakati. Hakuna unomboti Mvana wekuku kana kuti chii. Mvana inongori Mvana. Okay. Asi unoona kwechirungu chatakubatwa iri mazuva anaya ndochinhu chanoda kuita sokuti ukaruudzwa wedhi irororo watukwa. Asi wedhi wokungoti Mvana ndinoona hangu sokuti iwedhi ratakangozvarwa ririko tikangokura ririko. Hameno kana ndiri wrong hangu. Explainer zvinobatika. Here is my thing with isusu vanhu vechishona. Takuda kuramba mamwe mawords ari muchikaranga chedu, muchishona chedu, tichiti haazi ideal to use, haakutuka, haakudi. Ukamubvunza kuti alright, kana ndiri munhu ane mwana, kana kuti ane vana, kana kuti zvamaexplaina izvozvo, alright, munhu ane vana, muchishona ndingachedzwe kunze chii? Ndizvozvo iMvana. Ndiri Mvana. Seni pano panotora ndiri Mvana nevana yavo 4.
kana ndala kuzoka chirungu kacho nganendinena kuti I'm a single mother of 4 ati murikuona asi ndiri mvana anti azvive zvakachinja. Okay, I get you. Izvi azvive zvakachinja. Yes, of course madzibabawo tingangoti maitira avaita ari kuita sokuti vari kutengesa zvavo vanhu vari pachechi pavo kana kuti vamwe vanhu vanotorera wedhe kuti mvana kuita sokuti anzi ipfambi. Ndo matorero anoita vamwe kuti ndikanzi ndiri mvana ndanzi ndavapfambi. Asi mvana saka pamwe ndo pari kutsamwa vamwe vanhu kuti tisauze wedhe rekuti mvana. Wedhe rekuti mvana vamwe vanonga kutora kuti ndikanzi ndiri mvana ndanzi ndavapfambi. Mvana munhu akabereka. Mumwe anogona kuita mvana asina kubereka mwana wacho asi akuziva murume. Ndo dzatingata kuti mvana asikana isi kwedu. Alright. Vamwe vari kuti hanzi vanhu vekuprevious marriage hanzi vanonziwa. Asi iwedhe rakangogara riripo. Okay. Saka harisi wedhe rakashoreka kai. Aiwa hazina kumboshoreka nokuti ragara riripo. Saka zvinoreva kuti isusu nekuda kutoredzera chirungu tisita kuda kutorishoresa. Ndisada kutorishoresa panchada kutanga kuti single. Andismona. Ndina kuti single mother. I'm a single mother. Achakwanisa kuti ndiri mvana. Anditi munguwana mani pazvinenge zvada kutanga kusiyana. Oda kuti I'm a single mother. Auchazviti ndiri mvana. All right. Wow. Your explanation was well said. I did understand what you were saying. Thank you. Kuti vamwe vanenge vachitotorawo asimise kusaidhi kwangu andiona hangu nga rakanyanyoshatisisa stereki. Yes, of course rinobata nokuti nguva yatakurarama ino generation yedu isusu unongokona kutoti ukanzi uri mvana watukwa kuna kuti ukanzi uri pfambi mvana ipfambi asi asirizvo. Sonia Smith, and it was never a derogatory, whatever the pronunciation term, never. Asichango kuda kutoredzera mazuwana, that is what Sonia is saying. Thank you so much, Auntie. That was well explained, and for those vazhinzwa, I think Zanyatso Budama explained very well. Thank you so much. Okay, Auntie, good night. Okay, let's go back to our audio. We are hearing madzibaba vachita plea kune mamwe masangano kuti pano mvana dzawandisa, uyaiwo mutore even kuita vakadzi tutu, mupedzisere mane vakadzi tutu, handiti nekuti pano dzangowa mvana dzega dzakabva dzakaundwa mvana idzi dzikaita 27. Here is my thing when we go kunana madzibaba, tichinovaturira nhamo yedu yekuda kubatsirwa mukuwanikwa nevarume. Kabanga ipapa ndiri kutofungira kuti vamwe izvozvi pamwe vakatopiwa vakatoita tutu ikoko hatichazivi. Ndazonyora kuti self love ndo yandanyora. Madzimai, kuti tizosvika pane nhano yakadai I think kazhinji tiri kuwanikwa tichileka self love for ourselves. Therefore, we are going kuma extremes. Jubilee, I'm not going to play it again. What you have to do is go back to the live. When we finish, self-love. Ndinokuchingamidza ipachirongwa kola makadini. Hello. Tiripo hedu, muripo pachirongwa. The platform is yours. Inini ndanchingoda kupatsanura pekuti or maybe kukubvunza imanzwisiro enyu mem.
kana ndikange ndakaroorwa inini ndopiwa vana ndozoramba ndodzokera kumba kwedu. Munenge mapiwa vana vacho vachibva kupi nani? Ndine vana, taita vana mumarriage iyoyo. Mhm. Ndotorambana nemurume wangu ka. Ndikadzoserwa kumba kwedu. Ndenda kunzi chiandite ndiri Mvana. Ndizvozvo. Okay. Because inini mai vangu, inini ndakafirwa. Mai vangu vaiti kana vachindi adresa kuvanhu ndiye Mvana wangu. Mvana. Mvana vaiti Mvana, I think ndo sound yavaita yo Mvana wangu. Mvana. Alright, ko kana ndikange ndakaroorwa ndoita vana ndoshayikirwa ndichiri kunzi Mvana here. Ndo example yandakupai. I've just given myself as an example. I've just given myself as an example. Okay, all right. Saka there is mubva ipi zvinotondi confuse sikuzvinzwisisa ini. Saka imi muri Mvana, maive Mvana. Mvana, mai vangu vai ndiye Mvana wangu uyu. Ndiye okufirwa nemurume ndiye Mvana wangu, ndiye Selina Mvana wangu uyu. All right, saka kuti Mvana vanenge vachida kuedza kutsanangura kuti haasi pamurume asi ane vana, murume wake akafa, saka isi Mvana. To say the truth, I don't know. Hanzi nevamwe shirikadzi. My mom couldn't go around. Can you go around uchiti ndiye shirikadzi mwana yawangu hazviti? Aiwa kokwakudzikisira nekushora. Kunzi shirikadzi. Uyu ndiye shirikadzi. Hazviti. I would prefer kunzi Mvana. I would prefer honestly kunzi Mvana. Ipapo bvunzai futi mubvunzo wenyu wechitu. Mubvunzo wangu wechitu wangu uri wekuti saka musiyano pavanenge vachiti mai venyu mimi pavaikuti Mvana wangu vaida kuedza kutsanangura kuti ane vana zvake but haisi Mvana nekuti akashayikirwa saka Mvana. I'm not sure. Inini mafungira angu pavainditi Mvana wangu. Ndaitoredzera sekuti mwana wangu ane vana vake Mvana. I'm not sure. Honestly, I don't know. Ndinoda kutodzidzawo. Yeah, I'm not sure. Chiri kundiconfuse ndechekuti isusuwo tichikura taita kunge mhandara so mama vaingotiwo ava vabvana vangu. You see, saka parungondinetsa ndepekuti azoshayikirwa odzokera kumba kwavaine vana. Iye ari kubva azonzi chii. You see, because Mvana, ini ndainzi Mvana, ndisina mwana, ndisina kuroorwa, ndisina kumbotamba nevarume, ndichinzi Mvana. Wow. You see? That becomes complicated. Have we got vakadzi vechi madzimai echikuru pa platform? Have we got it's now getting complicated. It's now getting complicated. Saka iwo usina kana kutomboziva varume waingonzi Mvana. Ndaingonzi Mvana, mama vaingoti Mvana wangu uyu. Kana tikaenda kumusha kwamai vangu Goromonzi, tikafamba nambuya, vakasanganawo neshamwari dzavo vaingoti ava ndo vabvana vemuvhana wangu uya. Vabvana vemuvhana wangu. Vana, meaning vana vevana vangu. Vana vevana vangu musikana. Okay. Vabvana vemuvhana wangu. Vamwe vari kuti mukadzi wese Mvana. Saka yashoni yacho inenge inotinetsei, but I think musiyano uripo zvawo pamuvhana nemuvhana. Mvana I think ndeavo vanenge Mvana. Yeah, Mvana I think vaya munhu akaita vana vake asina kuwanikwa ndo Mvana. And then Mvana which probably comes kuti akambenga ari but iwo usina mwana waingonzi Mvana, mai vako vaiti Mvana. Vaingoti vabvana vangu ava vabvana vemuvhana wangu. You see, ndichitori form 3. Wow. Let's hear what other people that are going to phone are going to say about this. Let's hear. Vandabvunza kuseri ndevechikuru.
vanga vachingondiudza kuti mvana dzinowanikwa paviri ndevechikuru. Oh, okay. I really would love to learn because you're talking Regai chitore mamakola tinzwe kuti vanoti chii. Okay, auntie. Thank you so much for your contribution. Thank you so much. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Okay, I want to explain a little bit about Mvana and Mvana. Go on, the platform is all yours. Ndokumbirawo vari kufona not to call direct, please, because it no affect caller anenga aripo. Sorry about that. The platform is all yours, Auntie. You can go on. Okay, Mvana is like my daughter. So every girl child kubamu maybe from 0 to how many years is Mvana. Then Mvana ndiye anga explain wana nakolambo kuno achiti let's say wakambororwa before wadzoka and all, and then kana wakafirwa you can't be called Mvana washirikadzi. But like you said, your mom used to call you Mvana. She can't call you shirikadzi. Anenga kutoti Mvana wangu, she's my daughter. Okay. Yeah. Saka there is a difference between Mvana. There's a difference there. Okay, Mvana saka muri kuti Mvana ndiye ane vana vake asina kuwanikwa, and then munhu akazoita seni akunzi Mvana. Aiwa, Mvana it's a daughter. Mukadzi wese kuna mai vake Mvana. Okay. All right. Saka daughter Mvana. And then akaita vana Mvana. Yes. Okay. Ndozviri kutaura ukola. Hanzi daughter Mvana. Akaita vana asina kuwanikwa ndiye Mvana. Yes. Okay. Yeah. Tapika patanzwa audio tanzwa madzibaba vachiti Mvana. Vati Mvana. Which means wanga uri kurifeya kuti pasangano pavo pane vakadzi 27. Vakadzi vane vana vasina varume. Ndosaka vanga vari kuvati Mvana. Wedhi rekuti Mvana, I think we are establishing kuti harizi wedhi rekudzikisira. But kana uchida kuridzikisira rinotodzikisirikawo futi. Anditi. Let's go back to nyaya ye self love. Ndati isusu tiri kuenda kunana madzibaba tichina kunobatsirwa kuti tipinde pakitchen. Tinoda kunobatsirwa kuti tipinde pakitchen nana madzibaba. But rate yedu yawandisa iri kuenda kunana madzibaba kuti vanobatsirwa kuti vapinde pakitchen. Here is my analysis. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Hello? Hello, Aunt Selina, maswera se? Taswera madzora iri kuseri kwenyu? Ndadzora. Thank you so much. Welcome to the program to discuss about Mvana. The platform is all yours. Okay, my thinking is, in fact, Shandinoziva is Mvana is a daughter. Okay. And then Mvana is someone anivana but asiri pamurume. Okay. Azvina basa kuti wakapambwa kana kuti wakamitiswa, asi kana usiri pamurume uine vana vako uri Mvana. Of which that is the correct term in Shona. Okay. But varume ndo vari kuzoipisa this word, ndo vari kuzoita kuti rite kunge rakashoreka, because murume akasangana newe akakumisa akakunyenga ukamuramba anombati uri kushamisira neimvana, kauti anombati ndakanyenga Mvana apa. Varume vanodzikisira word Mvana nekuti ivo vanenge vachifunga kuti kana munhu aita vana radhibha rekuti vanongoita yese yavada, because unonzwa vamwe munhu achiti hanzi ari kushaina neimvana. Saka varume ndo vanoitisa this
word rekuti mvana iyi, but the correct term chaiyo yeshona yekuadresa musikana mukadzi ane vana asi asiri pamurume. Harangofanira kuti kuchirungu it's a single mother, kuchishona it's mvana, asi the community ndiyo iri kuzoipisa word iri. Okay, I hear you. Saka mwana wese musikana, ini kuna mai vangu ndiri mumvana, whether ndakaroorwa kana kuti handina ndiri mumvana wavo, asi the community, kucommunity kana ndikadzoka kumba kwedu ndine vana ndiri mvana, ndo the correct shona word. Okay, but the community especially kuvarume ndokwavari kuipisa word rekuti mvana, kuti utangirite kunge ukanzi mvana watukwa. Okay, but ndiroro word rekushona. Even if you go on Google ukagoogle kuti single mother in Shona, it will comes mvana. Yes. Okay. Saka imi muri mumvana kuna mai venyu, whether muri pamurume whether musi pamurume, kuna mai venyu muri mumvana wavo. Okay. Kubva pamwana ane 6 months chai mai vako vanogona kuti muvana wangu, because I remember ndichitori mudiki mai vangu vaitondituma kuti muvana wangu ndipo mvura, muvana wangu this. All right. It's just a word for daughter, and then mvana ndiye ane vana asi asiri pamurume, then akafirwa ishirikadzi. Okay, saka ndofamba ndichinzi shirikadzi. Aiwa, hamufambe muchinzi shirikadzi. Hamufambe muchinzi shirikadzi, andiselera. Hamufambe muchinzi shirikadzi. But ndikutaura kuti imshona kuvanhu vekuti munhu akaita murume akaita vana asiri pamurume imvana, neakadzoka kumurume ari pamba nevana vake imvana. Kuna mai venyu muri mumvana. And then anenge akazofirwa ndiye shirikadzi, but kungoti vanhu word rekuti mvana riri kumisuswa zvisizvo, but that is the correct term. Okay. Anoziva kuti maZimbabweans have got a tendency yekuipisa chinhu, like, do you know kuti, let me say this, moziva kuti word rekuti nyoro kushona raakutonyadzisira, but it's a word ratakangojaira, but isusu mashona takatorichinja tikaita zvimwe zvinhu zvekuti you can't say nyoro pane vanhu. Yeah, true. You are very right on that. You are very right. I think you are also agreeing with what other callers have been saying about yes. about Mvana. Yes, Mvana is the correct term, but ngoti vanhu vari kuzori misuse, vari kuzorishandisa like rakaipa sterek. Okay, thank you so much. All right. Thank you so Thank much. You, thank you. Tati tinoda kutarisa isusu kuti word rekuti mvana rinoreve chii. Tinoda kunzwawo understanding yevanhu yekuti mvana inoreve chii. Taplaya audio iri kutaurwa nezvemvana. Saka tinoda kuziva kuti chii chacho chinombonzi mvana. Ndochatoda kuziva. It looks like people are agreeing to the same. Ndinokuchingamidzai pachirongwa kola makadi. Kola. Feedback iri kumashure ndidzikisireiwo mazvita maita basa. All right. Makadi yenyu ndotuse Selena. Tiripo makadi zvenyu. Ndauya pamvana apa ndopandavinga. Mvana. Toda kuziva kuti mvana chii. Iwo makaziva kuti mvana zvakanaka, but mataurirwa zvinenge zvichiitiwa manje mumastreets ndo anenge asina kunaka. Nekuti mumastreets umuka anoenda kubhawa anonzi mvana. Iwo unogona kudzoka pamba une vana vako handiti wakatoroorwa. Chikazonoramba wakakumberi wobva wadzoka. Saka manje kuti ugozoudzwa shoko riya rekunzi uri mvana, manje rinobva rakubata zvakatonyanya. Mati vanhu vanoenda kumabhawa ndo mvana. Vanhu vakawanda kave kumabhawa vaya vanovati mvana. Kubva kunana gogo chaivo vaya vakudhara taingonzwa vachiti mvana dzepamhirapo, mvana dzepamhirapo. Taibva tatongoziva kuti ava vanoenda kubhawa vachitonotengesa. Saka iwo manje unenge uri innocent, manje kuti ugozonzi mvana manje zvinenge zvichirwadza manje. Ndekupi kwamakokurira vanhu vanopinda mubhawa kwavainzi ndidzo mvana? Inini vanhu vanopinda mubhawa. Vanhu vanopinda mubhawa vanoizwa rimwe shoko randisingadi kutaura noti mvana. Iro rinoshandisiwa, but manje kana vachitaura manje vakadzi vakaungana vachinenge vachingoti mvana dzepapo. Ndikutotanga wazvinzwa nhasi zvamukutaura izvo. Zvokuti ukanga uchipinda mubhawa ndimi munoshandisirwa shoko iroro.
inene zvangu ndiri Mvana but handikwanise kuzvitambira nenyaya yekuti munhu akafirwa anonzi Mvana, anoenda kubhawa anonzi Mvana, iwo wakadzoka kumurume unenge uchinzi uri Mvana. Kola muri kuti Saka manje confusion manje ka. ndekupi munobva kupi kwainzi vanhu vanoenda mubhawa ndo Mvana? Mostly ukaenda kusaidire kuna nakadwa makweko uko Mvana dzakawanda dzinenge dzichingonzi Mvana kunyanya kana ari masikati. Iko zvino zvakutozoreruswawo nevakomana vanenge vakuzoti masistrani. Zvekuti even word rekuti masistrani rinozopedzera rakutobhohwa kuti ungonzi sistrani nemurodi. Zvino Mvana inokubhohwa, isistrani inokubhohwa, isaka vanhu vochandisa wedhi ripi Kola? Kungoti wamaiwe apo zviri nani. Imi mungafambe muchida kunzi maiwe apa? Maiwe apa munoziva here maiwe apa? Maiwe apo kana ungonzi mainingi. Ko kana usiri mainingi? Kana usiri mainingi usitorina mwana zvamuchose here. Kana usinawo mwana zvamuchose panozotiremei. What's wrong with being called sistran? Sistran riri right. But manje iko zvino manje nematauriro evanhu manje neka generation katinenge tiinako handiti. Unotozwa vanhu vachiti masistran kana kuti vakomana vanenge vakarohwa nemutoriro kana vachiti masistran kakawanda ka. Wedhi iroro vakutorishandisa havati sister, vanoti masistran. Vanenge vachitokana ungonzi mafire sistran. Unotoziva kuti harisi wedhi rinenge riri right. Rega ndimbodzokera mucomment section. Comment section. Aiwa, mirai musati musaende. Comment section. Masistran iwedhi ringakubhohwa iri ukashedzwa kunzi masistran. Ringakubhohwa here masistran. Munin'ina wangu ari kuti nyaya yekushedzwa kunzi masistran kana kuti Mvana hainyatsoita. Kola. Thank you so much for contributing. Mukadzokera mucomment section tinzwa kuti vamwe vanoti chii. Okay, thanks. Thank you so much. Good night. Mvana. Vanzi vanhu vanopinda mubhawa Mvana. Vazopinzawo yemasistrini kuti zvinobhohwa kunzi masistrini. Ina handichazivi ini. Rega nimboritena ma-calls evamwe. Until I'll call you back. Tichiri kuda kumbonzwa kuti Mvana chii, kana ta-understanda kuti Mvana chii, then toda kuzotaura nezve audio. Tapedza tozotaura nezve lack of self-love. Anti ndiri kuritena call havachabati. Makadi anti wangu muri sei? Aiwa tiri nani, makadi ine mukomana? Aiwa tinozvikudza. Mvana idzi dzanetsa. Andiserina Mvana. Mvana ndotsaka pachivanhu pedu. Musikana asati ambosangana nemukomana. Vakaroorana. Musi wavanoenda kunoita bonde. Vanopiwa jira rewhite natete. Vorara pamusoro pejira riya. Vararira pamusoro pejira. Musikana akaburitsa ropa kudambu rwakatsinga kai. Ana tete vopururudza kuti mwana wedu anga akakwana. But akabuda achiratidza kuti akamborariwa somewhere. Vanobva vatomuti Mvana. Okay. Yes. Vanobva vatomuti Mvana. Okay. Saka it doesn't matter
even uri musikana, uri grade, uri 12 years, uchienda period, ukangorara nemukomana watombana. Ndosaka madzibaba ava vari kuti mbana dzawanda because madzibaba vari kuona vana vadiki vari kusangana navo pabonde, saka vari kutonyatsokaunda kuti nhasi ndarara nemusikana uyu 1, mangwana ndarara nemusikana uyu 2, mangwana ndarara nemusikana uyu 3 up to 27. Pana pazara mbana dzega dzega, maona. Okay, saka you think muaudio umu madzibaba vari kutaura even vanhu vasina vana? Yes, vanhu vasina vana akangorara nemukomana akabviswa usikana hwake yambana. Ndo zvandambenge ndataura pekutanga, andi ndichiti kumadzimai echikuru anga andataura nawo ndichibvunza kuti zvemvana chii. Ndaudzwa kunzi mvana dzinouya paviri. Pane mvana dzekuti anogona kubviswa umhandara ozosangana nemumwe munhu asisiri mhandara, anonzi mvana. And then kune mvana dzekuti une vana wako asi hauna murume, uri mvana. Yes, that's true. Saka imimi you are now thinking kuti vakadzi ava vari kuadvertiswa na baba wako Joanna ava vatori vasikana vasina vana. Vatori vasikana chaivo vakakwana vavari kudimbura akatsinga kaenge red vobva vavabvisa umhandara. Okay, Yes. that could be possible. We can. Because dai vari vakadzi chaivo vane vana vavo kudhara havangambotauri kuti kuisa audio kuti pano pazara mvana, because it's, I mean, if you've got a baby or one mwana, everybody knows kuti wakatomborara nemunhu and you produced a child. But if you are still a girl, usati wamborara nemukomana, how can someone say uri mvana? Because anotoziva kana akakurara. That's why they now saying imvana. Saka vasikana chaivo vanozviti vasikana vari kupiswa umhandara nemadzibaba avo, ndo dzamvana dzavari kudedzera. Woo. That's strong, Kola. Yes, because kana ndine mwana wangu Auntie Serena. Mira ndikuze Auntie Serena, ndine mwana wangu ka. Vanhu vese vanoziva pasangano iroro kuti ndine mwana. Saka madzibaba havangati pano pazara mvana because they know kuti ndine mwana already. But kana madzibaba akufamba akutaura kuti pano pazara mvana, vana vesangano vavari kurara navo vasikana vasati vamboita vana vavari kubisa umhandara. Some people are agreeing with you in the comment section. I never saw that coming. Yes. Zvamataura izvi kuti pamwe madzibaba vanhu vava vatoziva zvavari, ndosaka vari kuvachiedza that. Yes. Woo. Because inini ndine mwana, munhu angaskorondisa mbiri kuti imvana. Of course I've got a child ndiri mvana, so what? But then musikana manje asati amboita mwana akazodedzwa kunzi mvana manje, it becomes an issue. Okay. Musikana asati amboitwa mwana, asati aita mwana akazodedzwa kuti mvana. Let's say okay, let me give an example. Pa secondary school, panema form 1 to form 4. Headmaster over we are just pana bazara mvana dzega. Why the headmaster is saying that? He's saying that because he is sleeping around with these girls. That is how, them, right? That is how he's knowing. It's not necessarily mean that Vanaiva no,
but he's addressing them that they are sleeping around with men every day. Ivo vasina zvavana but zvatomvana. Kola matigira zvimwe. Matigira zvimwe zvakutonitsa kufunga kuti kana iri theory yamuri kufunga iyo. Mubana munhu akarorwa ane murume even akafirwa ana mai vanoadresa vachiti mubana, but mvana munhu akaramba nemurume kana kuti akaita mwana akazorambwa nemurume akauya. At the same time musikana akabiswa umhandara imvana. Wow. Mativhurira zvimwe Kola. But that is something to think about zvamataura izvozvo concerning madzibaba. Vane problem because vari kurara vana vevanhu vachivabisa mumhandara vozoda kufamba vachishambadza kuti imvana dzazara panapa. Yeah, that is concerning now. Yeah. Wow, thank you so much for highlighting that, Auntie. Mationesawo neimwe nzira yatanga tisingafungiri. Thank you so much. All right, Selina. Wow. Very good night. Vataura zvinhu zvinotodisturb. I'm taking our last caller pertaining kuti mvana chi, and then we go into discussing audio yamadzibaba if you want to contribute, and then we also go into discussing like self-love. Auntie Makadini. Yeah, that's Zima. Hi, Auntie. Makadini, Auntie. Musha. Mabasa akadi. Aiwa, ndizvo aiwa tinotenda. Firstly, kola vabva vasanganisa nyaya 2 ka1. Mukadzi wese anenge aroorwa wangarotora zvokuti kana munhu aroorwa anozopiwa jira is totally different neissue yatiri kutaura panapa nditi. I think wanga uchida kungotrya kuhighlighta vanga uchida kutrya kuhighlighta kuti umvana hwemunhu asina mwana hunobva papi. Okay. Mvana munhu hakusi kuti kuva nemwana wamvana. Pane mvana dzisina vana. Munhu angorara nemurume yamvana. Okay. Ndochikaranga chaiko. Saka madokotera back. I think madzibaba kana vari kutraya kutaura kuti izvo mvana dzazara vana vari zvisiri izvo vasati varoorwa vakangozara imomo. Kana kuti ivo madzibaba kuti ndo vari kuenda God knows ndovazoziva kuti iyi imvana unge hanzi muzive kutirai paro ari ndemupambi wayo handiti. Ndozvazvinotraya kutaurwa nakola last caller achiti madzibaba something wrong. Vanofanira kunge vari kuziva nzira dzavo dzavari kufamba, ndosaka vari kuita gatsi dzekushedzera kuti pano pazara mvana. But tochidzokera kune vakuru chaivo unotoona kuti mwana wako waunogara naye mwana akazongoziva murume chete unotozviona samai. I can't tell you exactly kuti unoita sei, unoona sei, but mai vanotoziva kuti mwana wangu pane chaaita. Kungomutarisa so munhu hanzi kana orange rikatsvuka kana raibva rinotsvukira nditika uzoti raibva iro. Angotanga chete akuita zvevarume unotoona kuti uyo yaakuzviita. Taura akakanyarara rizivi but ari kuzviita yatomvana. So maybe madzibaba vane knowledge yekutarisa kuona kuti rangu iorange rakatsvukira iyo raibva kudhara. Ingaweye yerudzi yekuti madzibaba vari kuona kuti iorange rakatsvukira rakaibva kudhara. Let's take an example kuti mune mwana wenyu, mwana ari kukura, mwana atanga kuenda kuperiod, munonzi kuna tumazamu twabuda nditi.
mwana mukabata kudai munenge kudzwa kakunyarira kamuka panoti mukatarisa fesi yemwana munenjona mwana anokura mafeatures anochinja but unotoona kuti pane zvachinja. Isusu takakudzwa nana medu tikatomboda waitora mai vaitoziva kuti wabva chii chawaita uchitopinda kubva ikoko bvoti hapana chandaita ina hapana chandaita se wozomhanyako kutiza pati mai vanenge vatoona kuti pane zvaitika. Isusu taakuchikura edu chirungu chekuti amhena hatitarisa hatite sei but dai tikambodzokera makudzirwo atakaita zvino achadzokereka here anti haachadzokereka haachadzokereka tichiri kutongoziva vana vangu ndinotovadzisa kuti zvakadai so zvikadai so. Wow. Yeah. Saka baba maybe vari kuona semunhu mukuru hatizoti madzibaba vane makore mangani but semunhu mukuru vakutoziva kuona kuti especially varume vazhinji ndo vanotoziva kuti iro raibva iro orange ratsvikira iro raibvisa iro mazvinzwisisa zvakangoma anti ya zvakangoma tazvinzwa hazviri muzheve maiwe but mumvana hakusi kuti une mwana kana kuti hauna mwana mvana dziri kwese kwese tisade kuzosekana nekuti lone single parenting uyo ane mwana uyo ana but mvana hazvina basa kuti une mwana kana wangoziva murume chete waamvana. Yeah, that is from vakadzi vandataura vechikuru. That is what I seemed to get. Kuti dziri paviri unenge wakangovhura mapeji ebhuku ukanyora manotsi watomvana kana kuti zvavamuchitaura kuti mumvana wangu hamusoni mumvana wangu mwana wangu mukunda wangu kumanyika munoti ndofunga mvana yangu yachikomana chakutoda kuti mvana yangu ari kudada negirlfriend yake but zvaakuabhiswa in a different way. Wow. Thank you so much for sharing, auntie. Mvana. A very good night to you. Thank you so much for sharing. Okay, vanhu vari kunditi play audio one more time. I'll play audio one more time. Let's try and analyze the audio of zvekutaurwa namadzibaba. And also I want to talk about self-love. Vakomana, ndoda kuplaya audio ava vari kufona. Chavafonera back. Let me play the audio one more time. Makadiniko masangano abajohani tinokukwazisai tiri pano paEverton noti makadini masangano ose abajohani isu kunotirwa penyu tine mutauro watinawo pano madzibaba ese tokumbirawo muteerere zvakanyanya. Pano tinana mai vari pano paEverton vana mai vanokwana kuita 27 vana mai vari panapa. Vana mai ava imvana. Saka tiri kuti kunana baba wese makasununguka kuti musvike pano paEverton. Madzimai ari pano tinokupai. Kunana baba wese wana emadzimai 1 tinokumbira muye mutore wangu madzimai pana pawaite wairi 2 madzimai nekuti kana uine mudzimai 1 hationi zvinyatsoitaba. Saka kune mwana baba wane madzimai 1 tinokumbira musvike pano paEverton. Tinokupai madzimai akawanda, mvana dzakawanda dziri pana. Saka toda kuti tidzikamure dziitewo shoma noti sangano rese dzamvana badzi. Saka tikukumbirawo chikumbiro chatiri kuisa mumasangano ese wana baba nana mai. I think matinzwa especially kunana baba uko. Uyai mutore madzimai akazara tinokupai. Tinotenda.
ndapika chimwe chinhu paaudio apa. I don't know if you picked it. Vari kutaura kuti vana mai, which means vakadzi vane vana, therefore ndivana amai. Saka vanhu vari kutaurwa apa mvana dziri kutaurwa apa vakadzi vane vana. Saka we are going to deal with vakadzi vane vana, mvana dziri kutaurwa. Nekuti munhu asina mwana hangadzi mai zvinoita. Hanzi vana mai vari pano dzangove mvana dzega dzega. Vana mai vari pano dzangove mvana dzega dzega, which means vanhu vane vana. Auntie? Hello, auntie. Mukateerera kweaudio vati sangano rese dzangove mvana dzega dzega. Although vati ana mai vari pano, but azopedzera achiti sangano rese dzangova mvana dzega dzega. Which means you are thinking kuti vakasangana vana mai nevamwe vasina vana. Vakasangana ana mai nevasikana vakabiswa mumhandara. Okay. Okay. Yeah, that could be it. That could be it, caller. Wow. And want to know that this is a mvana anenge akabva neko. Kuti udaro? Muzivi wenzira yeparuware ndiye mufambi wayo. Wow. Zvakaoma. Thank you so much, auntie. Okay. Thank you. Vana mai nepekuti dzangove mvana dzega dzega. Regai ndiritene macalls vanga vachifona manje manje. Let's discuss the audio, what you heard and what you think. Vanotariswa nechembere. Oh. Mofu maswera sei pachipamwe? Pachipamwe tatari gatsimbo. Pamatisho iri kuya tatari gatsimbo tsimbo. Taswera. Tikatsimbopinda pachirongwa. Ndimi vanhu vechirume katiudzeiwo zvamaonero nemanzwiro amaita. Chinorwadza tandoda kuti titaure chatinonzvenga ndechekuti muchirungu tinoti single mother asi kuchishona imvana. Munoziva kuti the funny part yatiri kuona iri kuitika nemadzimai akawanda matasira avari kuita. They are happy kuenda kuma-dating website. Asi they are not happy kana madzibaba vachidedzera kuti vakadzi vaitika panapa. Hazvina kumbosiyana dating website kacho. Hazvina. Kuone kuti dating website yechirungu. Ndinenge makawanda. Zvakabuda pachena vanhu havafari. Asi ndicho chokwadi. Nokuti zvaakuitika makada kunyazoteerera ka. Akudedzera kunge mombe dzepa-auction. Zviri kuitika ndezvekuti ivo madzimai acho mvana dzacho dzazara. Yes, pana mbotaura kuti hanzi unozoronge varume vanogona kunge wadhipu. Hapasisina kakanonaka kacho kokuti ungagona ukasevha kokuti ungakawandise. Nokuti wamvana. Wakuziva murume. Chinonzi mvana mukadzi asina kuroorwa, wakarambwa, divorcee. Whether warambwa nedomestic violence, whether warambwa waitwa sei, ezenoziva wangoziva murume, usina murume, usingagari nemurume. Handitika, uritori mvana. Ndozvazvinoreva. Okay. Kungoziva murume chete, usina kuroorwa, uri mvana. Kana wakamboroorwa, wakadzoka pamusha, uri mvana. Wakarambwa, uri mvana. Wakasiya murume nedomestic violence, chero pane makoti kesi 50. Muchishona tinoti uri mvana. Hazvichinje. Uyu baba ava
hazvina kumbosiyana nemadating websites amuri kuzara muri pa. Izvi tokutaura tiri masingo izvi kuti ndopana akambotaura paipa ndikati Mvana idzi idzi hadzinezi pachishona chaipo chaipo. Iyo Mvana iyoyo kanzi yaroorwa pachishona chaipo chaipo, haibvisirwe pfuma, inobvisirwa mumbe imwe chete. Tinoti awana munhu wekugara naye nokuti imvana. Mofu mungati vakadzi tinoda kuzvinzwa zvokunzi tibvisirwe mombe 1. Aikaka ndizvozvoka kanonaka uchinako here naini hanzi kakapedzwa nemumwe. Where is your price? Where is your bride price? Zvinonzi bride price ka umhandara ndo inonzi bride price, ndiyo unochengetedza kana zvichengetedze ndo zvinotaurwa. Wakavhura mabhuku watova Mvana, wakadzoka pamusha watova Mvana. Chero wakataura stori yakaipa sei nezvemurume kuti ndakazomutiza uri Mvana. Chero wakaita mari yakaita sei wakuziva murume uri musikana wawakaramba uri Mvana nemari yako iyoyo. Kanonaka hapasisina, takungoyana bofuti tingochaya chienda. Zvinorwadza, yes, vachakomenta but chokwadi. Mofuka taura izvi. ini nahanguka mofu muri kutaura shuwa. Mvana imvana kudzoka wadzoka pamusha une vana vako uri Mvana, wakaita vana vako usina kuroorwa uri Mvana. Saka there is nothing to be said about. I think mofu havo vari kutaura chokwadi is in as much as some people don't want to hear mofu vachitaura chokwadi because of nyaya dzavakambonzwa. Vari kutaura chokwadi, imvana chete. Vari kuti ivo kana ari madating sites echirungu ari kushedzera munomada. The disrespect is on another level, no matter the level of truth. Might see what disrespect paitwa disrespect yerudzi fona imu convey disrespect yekunzi inini ndiri Mvana. Here is the thing when we come to a platform. Tikatora word maonero edi word akasiyana. Hezvo musikana uya anga kuti vanhu vari kuenda kubhawa ndo vatinoziva kuti imvana. Mafungiro wakewo. No disrespect to what she was saying, but ndo zvakatokura achiona kwavo vanhu vanopinda mabhava vachitonzi Mvana. I think isusu vanhu vevakadzi tane tendency yekungoti munhu wemurume akacontributa zvaari kucontributa, we now deem it no matter what he's saying. I'm speaking this with passion and from the bottom of my heart. Tisangone ka mentality kaya kekuti munhu wemurume akangocontributa zvavanofungawo ingori disrespect. Asi imimi mukacontributa zvinofungwa zvamunofunga nevarume, it's not disrespect. Life is a two-way traffic. It's not one-way traffic. Anoti disrespect kandidzo Mvana dzacho dzakaoma musoro dziri kutadza kunzwisisa, ndosaka vari mudzimba vari Mvana, nokuti dai vainzwisisa ka vaidzidza. Kuda kuti uzive kuti varume vanofunga sei, taura nemunhu rume ndokuti mudzidzi, hautauri nemunhu wechidzimai. Kundinzwisise mudzimai kuti anofunga sei, ndotaura nemunhu wechidzimai, handauri nemunhu wechirume. Vanhu vakapabata ipapa munozi Mvana mukadzi musikana akuziva murume asi asina kuroorwa owakadzoswa kumurume owakarambwa, ndiyo inonzi Mvana. Saka mofu ari kuexplaina kuti Mvana chii. What disrespect is he bringing to the platform? I don't see any disrespect. I don't see any disrespect just because it has come from a man. Havadi kuzwa chokwadi. Kana usikada uzwa chokwadi mbobva paplatform tikutaurire chokwadi. Unozoniterera makomenti wotsanga wakagara kumba kwako. Ndicho chokwadi at the end of the day. Zvataura pabava, it's like a dating website.
ezvezvi munotumirwa mamatch comdate whatever momhanya munorejista makawanda baba vari kudedzera kuti vari kuda panapa uyai free Mandela pano paitika boys vechikichoriwo uyai free Mandela asi nhai mofu nhai mofu oright tingati vari kudeedzera toiikweta nemadating sites asi kuzoti torai tutu vamwe munotorawo tutu ipapo munopaona sei inini yekutora tutuka it's a difference of opinion nokuti vatoripo madzimai vanoda varume tutu vanoda family vanoda kurorwa vari vaviri varipo saka hatingatiwo kana uchida murume hwanika uri mudzimai pane madzimai asingazvidi varipo vanozvida vari kutozviitirwa vaitofara nazvo so it's the difference yekuti iwo unoda zvipi semudzimai usingade tu ndizvozvo saka muri kuti pane vakadzi vanoda kuparikwa ko vanozoparikwa sei kana vasingadi mhofu unongogona kuparikwa iwe usingadi aiwa asika tiri kuti isusu teteka pane varume vanoda vakadzi vaviri koita varume vasingazvidi koita varume vanoda vakadzi 5 koita vasingazvidi so even ipapa kutazeikutaura chokwadika asi pane madzimai kuti inini hakuchipari ndochida ndinoziva mamwe madzimai angatonotsvagira varume vavo vamwe vakadzi vechidiki kuti aiwa uya uye kugara panapa zvaiitika muchivanhu let's be honest zviripo I guess you are right zviriko kuna vamwe vakadzi vasingamainde kutorerwa yes varipo because let me say this whilst you say that pane couple yakambounzwa couple pane vakambounzwa naSIS MELLY vamwe brother vane vakadzi vavo 2 vari kutogara kuZimbabwe uku vakatobvumirana kuti vatorerwe mumwe wechi3 iwo pautu hwavo vakambouya palive apa if you remember yes munoziva zvinhu zvatoda kuramba hedu muchingojamba vachingopenga vanhu asi kana vanhu vava kuseruka ukauka takuda kutaura palevel kudhara chaiko madzimai vazhinji aiti akaona kuti iye ati kurei ndiye aitononyengera murume wake mainini kuti vauye pamusha zvaiitika yes ndiye aitononyenga saka vari panozvida usafunga kuti iwo kana usingazvide munhu wese haazvide is now a rule of thumb regai vanozvida vazviite ende musazvishore ndozvavanenge vari asika ngatauro ichokwadi idzo mvana dzacho idziri kutaurwa idzi ichokwadi iwo masingle mothers acho awandisa isusu tiri kukunzwa vawandisa ende havatori naproblem handi kutoti aiwa ina handa problem ndakatambuka game kangu newotambuka game kako ndizvozvo ndozviripo nemvana idzodzo ende mvana ndo dziri easy manje dziri easy hadzinetse dziri easy pakudi hadzikurumbidza kuti zvikuda kuroorwa kana kukurumbidza havana pressure anti vanozvisenzera vachiona tunhu twavo saka havana pressure kava but madzibaba vari kushedzera kakuti uyai muroore tutu aiwa zvinenge zvaitika teteka mvana idzi ndo dzaenda kuna madzibaba ndizvozvo madzibaba hana unotsvaga vanhu saka idambudziko rine mvana iyi datomira kuti deedzera ipo tingaonewo something saka musashore mvana idzi dzaringa madzibaba zvatinotaura zvinhu zvitarisoka you notice kuti ipapa pojambatirapo madzimai mazhinji dzo mvana idzi mari dzapedzwa nen'anga nemaprofita vachida kunoroorwa ipapa. That's how desperate people have become. It's unfortunate. Wow, we are going to very soon. We are going to talk about desperation as well. Well, Mofu, thank you so much for your contribution. Tatenda Mofu. Okay, ndadonedza Mofu chifonai. Ndadonedza Mofu chifonai. Okay, I was trying to return call. Ndadonedza Mofu, the lines are free. As we wait for other calls to come on, tatitaure futi nenyaya yekuti vakadzi
have we become this desperate yekunopira kuna ana madzibaba nyaya dzedu dzekuda kupinzwa mukitchen? Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Hold on, ndidzime ningi yangu. Yeah, okay. Hi, Auntie Selina. How are you, Mama? I'm okay. Yakuti Mvana iga. I remember, I think that was around 86. I went to church kwa bamini vangu vaipfeka kokana masuwe vimasuda vai. And then I went there, and then early in the morning, vasikana mukai mugeze. So I just joined in. I didn't know kuti vari kuenda kupi. Ndobva zvazonzi iwo usaenda because handine pemu yakakura and everything. And then I just went ndikanzi nemunin'ina wangu tikunotariswa ndikati ndiri kuendawo. So I just went. I didn't know what they were doing. Monorara ipapo chembere dzichikutarisa. So like me, ndanga ndiri right nezipemu vakauya vari about it. Vakanzi no, it can't be at age kuti haana kurara nemurume, it can't be. Vakauya ndofunga about 3. After that manje varume vacho vanenge vamuqueue manje vakuti takuda kuroora uyu anenge anzi asi right uyoyo, ndopavanobva vatonzi ipapo oendeswa pamadhara manje. Auntie, mukutaura kuti chi? Ndikutaura kuti vanotariswa vasikana, vanotoenda kunogeza, vaenda kumusangano handiti. Like in my case it happened, I think that was around 1986 I think. Kuine musangano kumarondera. And then vasikana vanonzi makuseni mukai vomuka voenda vonorara pasi vamachembera achikutarisa kuti wakarara nemurume. Ndobva vanzi enda uku uyu akanaka, vonzi uyu akashata, enda uku uyu akanaka, enda uku. And in my case ndaive nepemu, I think I was in form 4, ndine mazipemu handiti. And they couldn't believe it kuti ivo they say kuti uriwe munyika. And they couldn't believe it at my age kuti handisina kurara nemunhu. Vakauya vari about 3 kudzokorora, vadzokororazve. So that is when they say now kuti Mvana vanenge vavatarisa vobva vaiswa kusaidi kunzi dzaMvana idzi. Mwari wangu. And ndakazviexperience inini. Osaka ukaona wakambovhura bhuku vanobva vaiswa kukategori yeMvana, ndo maziviri avanoita kwana madzibaba uko. Exactly. Ndiyo imwe explanation yekuti vechikuru vanotarisa. I went through it inini, I did it. Ndakaenda kuchechi kwavo vakazviita. Saka vaiti vari kutarisa chiipa, vari kutarisa chii chavaitarisa chaivaonesa kuti iwe hausati wavhura bhuku? Vanokuvhura kabhuku racho vovhura udongorera vachiita sei. Vaitodongorera. Vosvika vorara pasi vobva vaningirikina vovhura bhuku. Vobva vati iwewe enda uku, iwewe enda uku, vonzi havakanaka. Maakubva ikoko manje muchinda mulaini, maakudzokera nditi kuenda kumusangano kunenge kwakagara vamwe vese, vanhu vese vakagara ikoko. Varume manje vanenge vakamira olaini manje. Vakamira vachiona kuti ava ndo vari right, ava ndo vakashata. Varume vacho vakuningirikina. Vakutera manje vana manje ipapo. Wow, thank you so much for sharing that. Dzimwe nguva kana uchizvinzwa unenge uchingofunga kuti idambe yako kuti vari ngotaurawo nyambo dzavo dzavari kutaura. I experienced it personally. Those vanga ndisingapinde kumaranga ikoko, but ndakaenda bamini vangu ndoko vaienda. Ndakangotera mba ndaenda kuchechi ikoko. Okay, Auntie. Thank you so much for your contribution. You're welcome. Let me read. If you feel you want to say something about the audio, feel free. About that audio, actually, I feel about disrespect. It's like he was selling varikuita madomasi ekunzi pane madomasi emahara. Mutore madomasi akaora. I mean, that was bad. You can't do vanhu kudaro like it's property or something. That was very wrong. Okay. All right. Yeah, point taken. Okay, Thank you so much, Auntie. Okay, then. Thank you. You're welcome. Okay, then. Bye-bye.
hanzi anti kushedzera kwavakaita uku it was disrespect vanoita unga wakutengesa madomasi. Yeah, that's a point. That's a point. Even muine mvana dzirimo muchechi, you don't honestly have to advertise them like that, do you? Although vamwe vari kuti ndo madating sites acho ekumachechi iwayo. Ameno chida. My dear brother, how are you? I'm fine, and you? How are you? Ndiri nani. Maswera sei kwamuriko? Kuno kundaswera zviri nani. Manzwa nyaya iri mudariro. Vamwe wakati wedhi racho rekuti Mvana riri derogatory, vamwe wakati heye munotidzikisira, vamwe wakati handizi Mvana. Muri kuzvionawo sei kwa? Inini zvandoona ndezvekuti vari kuti wedhi rekuti Mvana kutuka vari right 100%. Okay. Mvana kutuka. Okay. Because kwandira hakuna chinhu chinonzi Mvana. Okay. Kune chinonzi mumvana, kwete Mvana. Handiti mazoni. Okay, so what? Kumati kune chinhu chinonzi mumvana, so Mvana kutuka. So expagorate ipapo. Chandiri kuti Mvana kutuka inayo kuti zvakafanana neni ndakashedza mukadzi ndichiti Mvana nenichituka because one, I don't have any right yekushedza mukadzi, whether hanzvadzi yangu, whether akaroorwa kana asina, whether ane mwana kana asina Mvana, because izita rinoshedzwa namai vakabereka chete, kwete naambuya. Ambuya havagoni kutoshedzera mwana sikana kuti Mvana. Amai nini vasina Sorry about that. Munhu bedza anogona kushedzera kuti mumvana wangu ndamai muridzi wemwanasikana. Ndo vega vari one vanogona kushedzera kuti mumvana wangu. Saka pachishona hanzvadzi, pachishona munhu akaita vana asina murume anonzi chi? Akaita vana asina murume anonzi mumvana namai vake. Asi inini sababu wake handigone kumuti mumvana wangu. Mabona. Aiwa, alright. Kuvanhu isusu tingamushedze kuti chi? Kuchirungu munaro zita kuchirungu tinoshedza kuti single mother. Ko kuchishona? Kuchishona? Kuchishona ndosaka isusu tine mazita anonzi amainingi. Kana ane mwana mukomana anonzi kana taona, toti amai taona. Ko saka kuchirungu munoshedzere kuti single mother. Why can't you say prince mom? Ndo panozoita problem yekuti isusu sevashona manjera tora culture yevarungu toisa kwedu. Isusu ne culture yedu isine nevarungu. Zvinoitwa nevarungu hatikwanisi kuzvitora isusu tozviadapta tozviita directly kana kuzvitransfer directly kwatiri. Ini ndaona mukadzi ane mwana asina murume ndomushedza nezita remwana wake, ndosaka ane mwana iye achinzi amainingi nezita remwana wake. Kana asina mwana akamboita murume akarambwa, ndogona kumushedza kuti mwana wamai toti like andiselina anenge ane mwana anonzi Tafadzwa. Uyu mwanasikana wamai Tafadzwa. Kwandiri anenge achinzi mwanasikana wamai Tafadzwa. Handiti mazona. Kana ane mwana ndomushedza nedirect name remwana wake because mwana wake ndiye anomupa identity. Because zvinhu zvetori muculture yedu from mwana ari mudiki anonzi Kacheche. Achingobva kuzvarwa anenge achinzi Kacheche, ndo identity mwana achangobva kuzvarwa anenge achinzi Kacheche. Handi mazona. Ndosaka muchinzwa kana mwana mai vachiuya pavanozvarwa mwana mucheche anoti amai Kacheche aripo here. Identity mwana mucheche. Hanzi amai Kacheche handisambozvinzwa izvozvo hanzvadzi. Handisanambonzwa zvamukutaura. No? Bvunzai mukomerese uchero kuti handisanambonzwa munhu mukadzi achishedzera kunzi amai Kacheche aripo here. Mirai makadaro. Nhai wedu makambonzwa vanhu vachangobva mukuzvarwa vachishedzwa kunzi ana mai Kacheche? Ana mai Kacheche murimo here ana mai Kacheche? Mukoma munenge maungotsvagurudza to lighten up the story and running away from the word Mvana, because word rekuti Mvana rakagara ririko. Aiwa rekuti Mvana kuchinyanje kune Mvana kwete Mvana. Hanzi manyepa brother. Mvana hariko anti kune rekuti mumvana kwete Mvana, because mukadzi wese ane stage yake. Kune mukadzi akura asina kuroorwa anonzi Tsikombi. Koita musikana abve zera asina kusangana nemurume anonzi Mandara. Koita mwana musikana achiri mudiki asati aziva murume anonzi musikana. Mumvana mwana akamboroorwa kana kuti mukadzi akambobereka
mukadzi wese akambobereka anonzi Mvana, ende Mvana hanzi zita rinoshedzwa nemunhu wese, izita rinoshedzwa namai. Imi ndakada kubvunze muchikura imi mamuchishedza kuti vaikushedzai kuti Mvana, vanhu vangani vamukaziva vakakushedzai kuti Mvana wangu, besides amai enyu pane mwe rakambokushedzai? Meaning ini ndakaitoredzera kuti mwana ane vana vake ndinodavira kuti baba vanokwanisa kuti Mvana wangu, baba vanokwanisa kuti Mvana wangu. Kana vachikwanisa vanogona kukwanisa, handivaziva asi handisana mbodzwa baba achiti Mvana wangu, because baba isusu ana baba tinotaura kuti mwanasikana wangu, because isusu kwatiri isusu mukadzi anenge aringori mwanasikana hambofa akachinja. Apo kola zvana maikacheche isati satambozvinzwa izvo. Maikacheche ana vamwe vada kujustify wauya nekuti mai matwins. Mai matwins ndimai matwins, because you can't say let's say matwins mwana anonzi prince mwana anonzi Kudzanai, you can't say my prince Kudzanai, unotongoti mai katwins, mai matwins. But vari vane zita remwana wavo, vanenge vanogona kushedza kana achinzi mai prince Kudzanai, unogona kuti mai prince, unongotora hwani remwana kuti mai prince, because vari matwins here. Because handikana mukadzi azvara anenge atone identity yekuti ane imwe identity. Imimi pamuri papapa tonoti handiselina because zita remwana torisingarizive. Dai taiziva kuti zita remwana taingoshedza kuti amaita fasa. Alright, ndonzi my prince. Isu tongoti my prince. Kana takatoziva kuti my prince hatimboswera tichiti handiselina, because kuti handiselina taita kutoadopta futi culture yatine taadapta futi iyoyo. Because isu kwedu tinongoti my prince handimabona. Identity yoyo, whether muri shirikadzi or hamuzi, tongoti my prince. Naikola hanzvadzi. Mvana rinodzikisira at what point does it dzikisira? Kuti Mvana kunodzikisira because munhu asina kodzero yekuti Mvana haagone kushedza munhu kuti Mvana. Handiti mabona. Zvakafanana nekuti inini ndoshedza mukadzi kuti Mvana. Inini even kumuti Mvana handina kodzero yekuti Mvana. Kana ndakutomuti Mvana futi ndikutomudzikisira futi. Kutomutsinyira. Handifanira kumushedza kuti Mvana. Kana ane mwana achinzi mai Tinashe ndofanira kumuti mai Tinashe. Handiti mazora. You know what, brother, what I'm thinking as we are discussing and talking? It's actually very sad and very unfortunate that as we go on in life, we are now trying to do away with some words dzagara dziriko dzatinongofungira kuti idzi hadzite. Panokola ambotaura kuti kutaura word rekuti nyoro chaiko kwakunyadzisira mazuva ano, because of what we have made word rekuti nyoro tichiri related to. Hembe inyoro idzi chakati chinyoro, asi kutaura word iroro iko zvino zvakutonyadzisira. Amufunga kuti tichapedzera tisina kana word rekutaura, because zvese zvinenge zvakungoto. Nafara kuti mataura kuti word rekuti nyoro rinonyadzisira. Asi kuti hembe inyoro matopa identity hazvive zvakanyadzisira izvozvo. Kuti hembe inyoro, nyimo inyoro, zungu inyoro, hazvive zvakanyadzisira because there is an identity iri mumatauriro amuri kuita. Kuti you are identifying something yes kuti chinyoro. Hamusungoti nyoro chete. Okay, Mukoma, what's wrong with saying nyoro? I don't like speaking these words because they've been made to sound bad. Nezvaano relate to. What's bad with nyoro? Babana, there's nothing bad at all. Okay, thank you. Babana. Thank you. But can you see what I'm anytime but I cannot just say nyoro for no reason. Nyoro what? Because there's nothing I want to go to Shona Meda or Nyoro. Nyoro hembe. Like that. Nyoro hembe. Matopa identity, those are not Nyoro, there must be an identity before or after. Hembe Nyoro cannot Nyoro hembe. Saka Mvana is identity. Mvana is Mvana is identity here. Zvakangofana nekuti gororo totoziva kuti imbavha inenge yanyanya kuba, but ukaiti gororo ka inotorwadziwa. Mvana is identity. Mvana is identity. Asi Mvana is identity. Mvana is identity. Mvana, which means from me.
Andi mazoda. From me. Okay, someone said something that I want to check and see. Kuti is our Shona dictionary got this word? I want to see. Shona dictionary, did you know? Yes. Because she was saying kuti it's there. Saka, if it's there in our dictionary, it has always existed. Let's see if I can find it. Saka mati Mvana could it disrespect? Is that what you are saying? Okay, Mkoma, let's go to the audio. What was your analysis on what you heard per audio pa? Audio andawinzwa zvangu ndinganyebe ipapo because audio ndauya player. Oh, amuna kuinzwa. Audio ndauya player. But inini andimaonera ndotoita in conclusion maonera ndotoita ini andigone kuchedza mukadzi kuti Mvana inini pandiri panapa azvigoni kuti ndimuti Mvana because one handizini ndakamubereka. Two, kana ana identity nomuchedza na identity yemwana wake because kana atori nemwana which means ana identity nyowani. Isusu we evolve as African culture at every stage of our life tichievolve tichishedzwa nerimwe zita. Ndotanga Word rekuti Mvana ririmo mudictionary yeshona, it's there. Word rekuti Mvana, it's there. Word rekuti Mvana relate to baby. That is what my Shona dictionary is telling me. That is baby. Baby? Yes. So, but does that make sense in Shona kuti Mvana is baby? Aiwa. Ndosaka zviri kunzi Mvana munhu ane vana, ane babies. Mvana munhu ane vana. Wona yabva. Ndandira kuitira kidza pa screen apa. Kutaura kuti yakanyorwa kunzi chimvana. Meaning baby. Just like that, meaning baby. Mira indidzokere kwa ningirikira. Guys, you can look Shona dictionary. Turamutsvaga munhu akanyora dictionary atsanangura akazwana kupe munhu ndiani author dictionary. Andizivi. Tinatomedzera kuspace yake tinomubvunza kuti wakazwana kupi kuti Mvana inonzi baby. Hey. Pana anogona kuverenga here apa. Muri kuzoona here zvandiri kuisa pa screen apa. Can anyone see what is on the screen, the meaning of Mvana? Regai ndiri kuriverenga. Can you guys see? Nekuti ndikaverenga munofunga kuti ndaverenga zvisirizvo. Okay. Tiri kuzvitora mustandard Shona dictionary. Hanzi zvinoreva unmarried woman who has born a child. Ndo zvinoreva Mvana. Dictionary handizvi ndiri kuverenga kudaro. Pane munhu ambozvitaura kuti look it up. Tiri kuzviwana standard Shona dictionary ra 1981. Standard Shona dictionary ra 1981 defines Mvana as unmarried woman who has born a child is called Mvana. Okay. Regai ticheke, tinogona kucheka. Saka tango, I think as we are going on in life and tichipinda mumacultures evamwe, isusu takuda kurasa mawedzi edu. Tichida kuziva zvatinoda kuziva. Regai nditsvage muMvana. Anenge achichinya mawedzi edu aya. Aiwa, isusu tisita kuita kuti atsvinyeta pa example yenyoro. muMvana.
hakuna word dzinonzi nyoro muchishona anti, hakuna word dzinongonzi nyoro chete, hakuna. Isina identity kuti identify as nyoro, chii chauri identify as nyoro. Mumvana arimo. Mumvana arimo. Arimo. Handi mapona manje patoita conflict of interest manje. Racho manje muchiramba imimi muchitaura ndori irimo asi mira ndoba kutoita conflict of interest nezvibhuku zvinini kana kumba kweda mai vangu vakakura vachitoshedza hanzvadzi dzangu dzakaroorwa dziri pavarume kuti mumvana wangu vari pavarume chaipo chaipo. wedire kuti nyoro ririmo muchiona dictionary iro richireve chii handi chimborivegerai soft handi dictionary rakadhakwa iri nyora zvireve softika zvinorova wetika nyora zvireve softika zvinorova wet. regai tiexpagorete tione panoita conflict of interest nedictionary dictionary redu rakadhakwa. Okay, shona ikuti nyoro is damp. Because nyoro is damp. Damp, which means wet ya muri kutaura. Ndizozo ndo zvanatonzwa kuti ndizozo kana riri dembe handizozo uri kwenditukwirirana nyoro ndizozo but handiri mukuona kuti muchishona matandiro ari kuitwa imomo nekuti nyoro rachoka nemashandisiro atinoita kwedu kuchishona ukoko zvakatosiyana because dembu muenglish zvinoreva kutota kuri beyond handisi kutota kuri beyond handi mazona kwasiyana tingati chinhu chakanyikwa chinenge chakunyika wakanyika tauro mudhishi tobva waribudisa rine mvura ndo definition kupiwa ipapo yenyoro iyo but isusu muchishona totaura zvinhu zvireve zvingori like chibage chinyoro nyimonyoro nzungunyoro but nyoro nzungu hadzisi dembwa. Wow, but mvanero ati ndatoita conflict of interest because kana ndekuti mumvana risimoka patoita question mark, big question mark kuti why akaisa mvana achisiya mumvana. Handichazivewo but tichatanga program pane munhu ambotaura kuti wedhi rekuti mvana rinoexista riripo tarisai mushona dictionary. Ndamunzwa mukadzi angachitaura zvakachenjera chaizvo. Okay. Anyway, saka mati madzibaba vaidisrespecta pavaitaura nezvemvana ndo zvamazoconclude. Aiwa izvo zvekuzotaura zvokuti ndazwa mushara kuti vanga vachitaura kuti mvana dzakazara kunogaya mutore kana ndatora tutu. That's disrespect man. For a woman, it's a disrespect man. It is. Kuchipisa wakadzi koko. It is. I do agree with you. Kuchipisa wakadzi because hakuna kutaura kwakanaka kwakadaro kokuti unoti hautore like uri kutengesa something. Kungori kuti chibage chiri padiscount kana kuti nyimo dziri padiscount. Uchitaura vanhu vanorarama kudaro kuti hamutore. Handina Mona Lisa mupofu mumvana riripo. Handina kuriona. Mona Lisa is saying it's there. I didn't see it. So if you saw it and it's there, thank you so much for saying it's there, Mona Lisa. But I didn't see it. Wow. I do agree with you, brother. It's totally disrespect. Yamadzibaba. Kutengesa vakadzi kuti uyamtore tutu. Yeah, I disrespect because ungadaro kwakadzi because naiye ane vanasikana naiye ana amai nababa vakamudzvara vanotoziva kuti anozvarawo vanasikana saka nawa kuti ivo vamwe vanhu kuti mutore tutu kunokunge zvinonzi vanhu vasina basa manje. Namadzibaba ivo ndovanengwada kutotsvagwa nhamba dzavo muvaunze palive panapa vatudzwe kuti vaitaura kuti kudii. Vanobvuma kuuya here munovaziva kana mawapinza pakona kuti makataura audio yenyu vanobvuma kuuya havabvume kuuya. Vatongobvume kuuya. Thank you so much for contributing, caller. Okay, let's move on to self love. Audio ndichinzwa hangu inini. I just thought vakadzi kana tiriwo kuenda kunana madzibaba tinotaura zvekuda kuwanirwa varume kana kubatsirwa kuwana varume nekuti tinoenda titi tinoda kunobatsirwa kuwana varume.
My question is, have we become that desperate yekuti hatichagone kugara tega? Tinofanirwa kunge tichigara tiine varume vanotifemera mugonzi medu. Here izvi zvandafunga. Ini ndafunga kuti I think there is so much there is so much lack of love patiri isusu vanhu vevakadzi that we are now looking for love to be loved, yet we don't love ourselves. Women, we are lacking love for ourselves to the extent that we are going to look for help to be loved by someone else, and yet we haven't got that love for ourselves. Personally, that is me. Personally, I believe kana uchizvida chaizvo iwo kunyatsozvida nemoyo wese, love inouya yoga. You don't have to look for it. You don't have to. That's me. You don't have to go kunana madzibaba. Mona Lisa, urikuti self-love yatanga nguvai. Self-love yakanyorwa patopic. Self-love ndakainyora patopic. Iripo patopic. Ndosaka why we are discussing it. Ndirikuti inini. Tirikuleka self-love and we are wanting to be loved by someone else. Is that the desperation yatave nayo yakuti driver kuti tinobatsirwa nana madzibaba kutsvaga love? Because desperation yacho yatave nayo ka takuiona all sorts of extents. Vamwe ndo vanozhambira varume, vamwe ndo vanoita kunge vachapinda mujeri, vanodhinda vamwe vanhu vatora varume vavo. Are we that desperate as women? I do hear you, Eunice, kuti at 35 unodawo munhu. Ngatitaurirane ichokwadi. Yes, Eunice, unodawo munhu. But can you go to the extent yekuzonom? Saka madzibaba is right in marketing these women. Is that what you are saying, Eunice? Eunice, are you saying kuti at 35 wakudawo munhu anokufemera kugotsi, saka zviri nani kuenda kuna madzibaba unomaketwa? Saka tiri kushorei madzibaba vakamaketa vanhu vachiti kune mvana dziri kuda varume? Tiri kuvashorei? Aiwa, let's talk, guys. Let's talk. Madzibaba tiri kuvashorei kana uchiti at 35 unenge wakudawo munhu. I do understand. But do you have to be that desperate yekuno consulta ana baba ana madzibaba kuti vakutsvagirei murume? If you have got self-love chayoka, you don't get that desperate. That is what I think. Wakutongotsvaga murume for the sake yekuti nda 35 ndiri kudawo munhu anondifemera mugodzi. Andosi pamwe saka ndosaka tiri kumaketwa. Tingangoona ana madzibaba unge vari wrong, ivo vari right. Miroka, what are you saying? Have we become that desperate? Ladies, let's talk. Let's talk. What's driving us kuti tizonomaketwa kudaro? Chii chiri kuti drive? What is driving us? Hationesanei, what is driving us kuti tizonomaketwa kunzi kwane 27 uku uyai mutore mutoita kana tutu? You guys, pane ari kubvunza uyu kuti handichanzwisise kuti kana munhu akarambana nemurume muri kuti haacharorwa here. I didn't say that.
I'm talking about desperation yecho yamuri kuputa yourselves into. Handinomboti kana munhu akarambuka nemurume asarorwe. I'm not talking about that. I'm talking about desperation yatiri kuita nepatiri kuzvipinza kuti zvizosvika kuti timaketwe kudaro. That is what I'm talking about. Have we gotten that desperate? Why is it if you say something vanhu vanongofungira kuti uri kutaura kuti and yet iwo hazvizi izvo zvauri kutaura? Kunyange ivo vari kutsvagirwa paFacebook iyoyi idesperation. Idesperation. You are right. Anyora kuti havazi ana madzibaba 1 muri kungotsvagirana 1 paFacebook. You are right. You are right. Even ivavo vari kutsvagirana vacho paFacebook. Have we gotten to that stage of desperation? Kana madzoka makunzi uyai mutorwe muri tutu moti va disrespecta futi. Kana tati are you desperate to go there moti tiri kutsvaga varume. Saka totaura zvipi? Let's discuss. The number is pinned below. There is a shortage, sis. To our days, these girls are in trouble. That's one other person saying, Sonia Arguti, kune shortage. What I'm saying is your desperation has become way too much. Zviri kuitika kuna madzibaba zvimwe zvatisingatotaure ndezvekuti ndinofanirwa kutransfer power iri pandiri yekuti uoneke kunzi wawana murume vanhu vachivhuriswa madzibhuku. Have we become that desperate to get men? If you have got the self-love, would you put yourself through that just to get a man? Would you? Ndinokuchingamidza ikola pachirongwa. Hello, makadini? Mushe murise antiselina. Aiwa tiri nani. Okay, ndati ndifone nditaure panyaya kumasowe apo. Kumasowe ukaenda kumasowe, vana madzibaba vanokuudza zvaunoda kunzwa. Okay. Handiti ukasvika kumasowe kuya uchasvopfugamiswa pamberi paipai. Vakabata mbiya yavo mumaoko vokubvunza kuti madzibaba varipi? Handiti iwo chati madzibaba hakuna. Then vakuchitokuudzai manje zvauroda kuti unzwe. Kukuudzai kuti okay, since kusina madzibaba saka kana uchida muteuro wekuti uwanikwe, handiti wakutozvimaketa, wakutoita ngokuzvimaketa futi kumasowe kuya. But unenge usina kufambirawo izvozvo. Vanobva vakuudza kana kuti ndazowana mazowanikwa pamberi apo. So iwe semunhu wanenge afambirawo mamaproblems wotoudzwa kuti vari kuti pane pamberi apo ndichazowana murume. Wakuchitofambira kaizvozvo zvawaudzwa. Wane promise wajekeserwa. Ndo zviri kuitika. Ndozvazvinoita. Ukanga waenda unopiwa pressure naivana madzibaba. Iwe letse wafambira zvebasa, unetuma CV mumaoko. Woskonzi pfugamai apa. Madzimai, ndaona madzibaba venyu vari kupi? Wotaura zvavari kuda kuti utaure. Then wonzi ndakukupai muteuro webasa, ndochikupai muteuro wemurume, mozodzoka mageza after 3 days. Unongoenda uchiteedzera izvozvo. Ndozvavari kuita. Maonero angu ini ndakamboendawo kumasowe ndakabata CV rebasa ndikanziwo madzibaba varipi, but madzibaba zvavo varipo. Asi ndozvavanoita. Saka iyo yemadzibaba vanongoitanga from Norway. From Norway, hanti ukapfugama uri wega uri mukadzi mukuru abva zera. Ukapfugama wonzi kana kuti maybe vanenge vaona something I don't know, wonzi madzibaba vekwenyu varipi. Kana uinavo chataura kuti varipo, kana vasipo wakuchiudzwa zvauroda kuudzwa, zvauroda kunzwa.
zvakafanana nekuti unoenda kumadzibaba wonopfugama paipai wonzi ndakuonai maroiwa handiti inini amai kuti musafambe motikari pane murume mutema wekumusha kwenyu hapana munhu asina murume mutema kumusha kwake wonzi wakaroiwa nemurume mutema kuti usafambe nemota apa neform 4 chayauna kana kuisvika unofamba nemota sei usina kana kusvika form 4 usina kana kuchikoro kola vanhu vakasvika form 4 chete ndo vanofamba nemota aiwa ndandiri dokto kuchikoro ka ndainge singaoneka namabhi handina kana bhizinesi randiri kuita ndonzi ndakaroi. Hello kola reconnecting vari kutaurawo kuti ndo zvinoitika kumasowe but even zviri izvo zvinoitika have we become that desperate yekutsvaga varume? Inini what I personally think is if you lack self-love nekuti kana uchizvida iwewe munhu wemene uchizvida chaizvo zvinoita zvega. You don't have to go around looking for men. But vazhinji vedu we are lacking self-love and wanting to find love in being with a man because ndo zvatakadzidziswa. Saka kuita murume chinhu chakatokosha nekuti ukutsvaga kuda kudiwa and yet iwe pachako hauzvidi. Ndandiri kutaura inini this one is just connecting. Ndandiri kutaura inini kuti kuleka self love kwacho ndokwakutipa kuti tinodhinda vatinenge taona vanhu vane varume vedu tikaona vane mumukadzi tinodhinda. Aiwa tiri kudhinda zvekwamaidhinda izviya vamwe vanenge vachatoita kutema nechidhina chaicho kutema nechidhina ndekuti watorerwa munhu wavo vavanoda. Wakomana kana uine self love hausweri uchitedza zvekudhinda munhu. Tinokuchingamidzai pachirongwa mhofu wadzoka hanzi chiko namhofu. Munoziva chinonetsa ndechekuti matinogara when we feel we are single outside in the world of a man muri kutaura kusaidi rechirume. Okay. Japinda kuvhanda magadzi avainawo they end up being emotional and hatred vachiramba chokwadi. Now tinogona kuti vanogona kuramba vanhu kuti vakadzi desperation yakanyanya. Nditokutaurira ise munhurume kuti I can pick and choose them, but this is the point. Dating websites iwaya tikutaura kuratidza kuti pane desperation panototi vanoda kusangana zvongonorara nawo one day zviripo and munoona kuti vakazarisa varume vacho vashoma. Hapana. Saka imi muri kutoadhimitawo kuti varume vashoma? Hakuna varume uisarira uri unotora unenge wada kana uri mhofu. Unotora unenge wada. Ngavadzikame zvavo mumacomment section nokuti chokwadi haudi kuchinzwa. Sorry, mhofu, hold on. Makanaka nyoni kana maneta na mhofu, you are free to call on the number that is pinned below. Kana maneta na mhofu, you are free to call on the number that is pinned below. Mhofu, you can go on. Okay. So zvatikutaura panapa zvikuitika kumasocial sisamboya vachita madzibaba anozokuprofita achiti enda ona kumberi kwaita sei. Iwe kusowo kuwaenda wega. Hakuna madzibaba ako nokunokwira dhoo kuti ande kumasowo kumba kwako. Waenda uida kutsvaga rubatsiro. Pane imwe show yakambotaurwa sometime last week yanga iri pane imwe podium. The pastor vaitaura kuti madzimai aya vanouya vachiti ndinamatire ndiwane murume. Ene ndovataura kuti handikunamatire kuti uwane murume. Ndichakunamatira kuti uwane rudo. Okay. It's not a man uri kuda rudo. Ende vanhu vanozviramba because akati unogona kuwana murume uyo ane six pack wakaita sei. Esvike kushusha all the time. Uchaita sei.
namatira kuti uwane rudo. Okay, I get you. I get you and do agree with you there. I totally agree with you. Yeah. So ndo pavanofana kubatisisa ende chokwadi chinorwadza. Kana usingade chokwadi zvokunyeperwa ndizvozvo. Ndakuudza kuti if you want to know understand kuti varume vanofunga sei taura nemurume. If you want to know kuti vakadzi vanofunga sei taura nemukadzi. True. Then you will learn. If you just think, no, I'm going to go to a group of 10 women and discuss how women behave, you are wrong. You are going to the wrong podium, wrong crowd. So one is desperation. Yakanyanya. Yes, at the age of 35, 40, wahunda akudamuno. Chikonzero chi. Ndochokuti kumashuro kongo usingaone kukosha kwazvo. Wakuona kukosha kwazvo. Aurare nemari yako. Unorara nemunhu. Audanane nemari yako. And it's true. Problem iripo dambudziko hombe ndeyekuti munhu unoda kudiwa whether uri murume uri mukadzi. Unoda kudiwa asi iwewe hauzvide. You don't know yourself. You don't know how much worth you are as a person. You should have a value on yourself. Ndoya ndiri kutaura kuti you should have self-love for you. You have a value and love of yourself. Problem ndeyekuti unonga usina and then you go out there. If you go out there with a negative mind of men, surely men can pick that up and they want to kushandisa because they've got choices. Okay. They've got choices. Takambozvitaura zvinezvi kuti you've got a choice if you're a man like me. Zvinorwadza asi chokwadi. Kuti ndinge ndinewo you must be on your best behavior because vanhu vacho vakawandisa and desperation yakanyanya. Wow. Ndabaya ka. Wow. Muri kuti shortage iripo vakadzi vakawandisa. Therefore the desperation is there. Kana ndichiti shortage tete kada unyasona manyasotaura kuti vanyasonzwisisa. Varume vanogona kurara newe vakawanda asi vanoda kuti vagare newe hapana. Okay. I get you. I get you. I get you. I get you. Vanoda kuti iye zvezvi kumira panzapa uri mudzimai chero wakanaka sei ukasvika nhasi murume ada kurara nenhasi unowana 50 asi mutaura kuti ndoda murume ada kundiroora kana kuti afana kugara neni unowana 0. No, that's a very valid point that you have said, Mofu. Mofu is saying varume vanoda kukuvhurisa bhuku vachinyora variko vakawandisa stereki hauvachai asi wekuti ugare naye zviri proper ndo vashoma. Yeah, I get you there. Saka vakadzi, from what you have said, vakadzi tiri desperate kutsvaga varume vekugara navo. But tiri kuona vari kuda kunyora chete. Yeah, chinowanzoitika ndechekudai so. Vanosvika papoint yekuti they are racing against the age. Sewe 35 uyu ataura. You are racing against the age. And hauchaona manje kuti no. Wakura. Say you're now 40. Mwana wako ane 22 or ane 20. Ari pa dating podium. You are pa dating podium. You are competing with your own daughter. Okay. You are competing with amapiano now. Okay. Wapachaitika. Varume vakuda choice kuti aiwaka. Andikaenda kusupermarket kunotenga mengo yakashama kuine mengo iri fresh. I get your point. I get your point kuti varume vamwe vakadzi vakusvika pane rimwe zera rekuti vakuzoita competition nevana vavo. Saka yato the game iri dangerous yekuti mai vakuresa against the time. I bet you Mofu kune example yamapa yekupinda mushopu uchinotenga mango. Some people will misconstrue it because apana chavanzwa. Vangonzwa zvemengo yakashava ndo zvavanzwa. Asi
to take it and deepside. Avaite izvozvo zvavangonzwa izvozvo at that particular time ndo zvavachatora vakamhanya nazvo. But that's a very good example that you have given. Vakaramba vachimhanya nazvo vachangoramba vari masingle vachingonzi Mvana vachichema. Munhu wese anda mistake muupenyu, but it's how you correct that mistake. Be quick to correct it rather than carrying on in the head, because varume are very funny. They tell you what you want to hear. Oh, yeah. They pick it up very fast kuti uyu mukadzi uyu problem. Apaka rega ndivhure bhuku. Ndakapedza kuvhura bhuku ndobva ndatiza. Wow. Vanozviona varume, so you need to try kuti unge uri munhu wokuti even waita mistake wamboita vana waita single, zama kuzvikorekta uve munhu anozviremekedza pachako iwewe. If you respect yourself, a man will respect you too. Saka pakuenda kunana madzibaba uko tichitsvaga toencourage varume vakadzi kuti vaite sei. Inini zviri kuitika ka muchaona level of desperation inenge yakwira, and the danger iripo ndeyekuti yakakwira ka choro iye zvinezvi mukadzi ndakati nemushongo wekuti varume vanokuroora, ndichimudingira tii nemukaka ndichimupafa chiti unomwomedza anonwa. It's desperation. They are racing against the edge. Zvaramba zvokuva single, zvaramba zvokuva Mvana, zvaramba zvokuzviroora nemari yako. We have seen all this thing doesn't work. Tinozviziva hazvishandi zvinhu izvi, asi tiramba tichikuita mari takaoma musoro. So how do we learn? How do we? Is how do we learn? We need to learn by agreeing to accept. Look at yourself at a mirror and ask, who are you? Self-love. Can you face yourself or you can't? If you can't face yourself, then you're going to have problems. Face yourself. Zvininipishe self-respect. Uchaona zvinoita. Vanhu vakaramba une pfungwa dzokuti varume vakasidai, vakasidai. Varipo papapodium, vari kuzvinzwa. Ende ipapodium papafutika. Facebook kudai. Uchinyengewa papafuti. Ipapa futi. Uchienda nekuseri. Mhofu ndeipi? Uri kuseri. Tokudhonza tokuisa boys nechikichorumu. So it's about self-love. Respect yourself. True. Unogona kuti avana vako, but if you respect yourself, murume paanouya, a man is like a lion. They sense that. Kuti uyu anozvirespect. She's a respectable woman, uyu. And I'll respect this woman. If you don't respect a man, they never respect you. Because remember, kana wasvika paposition iyoyo, your bride price is gone. Ausisina chokudada nacho semukadzi kuti ndodada nechakadzi. So find other ways to build yourself around that. Okay. Kuti ukwanise kuti murume aku-accept and believe in you and respect you. For a man to believe in you, you have to believe in yourself. And for a man to really love you, they will only love you when they've only seen that you love yourself. Because munhu wemurume akangoona kuti unoleka self-love, anotamba newe kunge bhora rechikwesha. Haatambe newe, anokushandisa. Anokushandisa. And of course he has to do it because remember, game rerudo, it's a game. It is. Rina winner, rina loser. Saka usati kana wa loser, then you sulk on the corner. No, face it up, face it yourself, and agree. Nagarwa game. Chinozo kupa ushike pa 40 papa une ma problems zaya. Chi. Remember, chine chese chinonguva yacho. Indeed. Chese chinonguva yacho. Yeah. Kana muspoti chai unozone prime time. Unopfuura pa prime time. Don't fool yourself kuti unongoramba uri pa prime time until you die. No. Kana inopfuura prime time. Chinoisa varume pa prime time all the time. Ibegitete. The choice. Ndicho chokwadi. Mofu. Imbomirai.
Marilyn Mel Visa, you are saying you are valuable whether you have kids or not. No one is disputing that totally. Correct. No one is disputing the statement that you have written. And no one has said you are invaluable. You only become invaluable when you don't value yourself. That is when you become invaluable. Saka, you are totally right. Everyone, whether they have kids or not, you are valuable. They've got their value. They've got their value. But for you to have value, you must be seen to value in yourself. Because kana uchizvibata rough, you lose value. Haikona kuexpecta kuda kunobatwa zvakanaka nemumwe munhu. Iwo uri kuzvibata rough. Andiendese kudate kunodya kurestaurant. Iwo you can't even take yourself to restaurant. True? Well, what's wrong with that? Answer, I want a nice perfume. You can't even buy yourself a nice perfume. True? So show your value. Yes, I might have kids. That's fine. But I still have got value. Look at yourself at a mirror and love yourself. Because a man is like a lion. They sense that. They make you prey. It's a game, man. TC, thank you so much for that comment. Thank you so much. You know? Well, Mofu, thank you so much. I'll be honest with you, whether we like it or not, whether we like you or not, ane dzeve dzekunzwa zvamamuchitaura anzwa. Ane zvekukecha mafeelings, akecha mafeelings zvikatomuaffecta. But anoda kudzidza, he is talking at a man's point. And whether we like it or not, thank you so much, Mofu, for my facts. Amango durura emahara. I just want to understand from my comments. I'm not here for the show to move with the flow. I'm here to give a correction factor. To give you that anger, in my comment. So that means we see it. Because if we just move on to something you take many years, and the Murumana one after the other. That is the show my one I 40 years. So now don't and that's the problem then. Wow, thank you so much, Mof. Thank you so much. Tatenda. Okay. Self-love. You need to love yourself first. You need to value yourself first. Before usati wanotsvaga mumwe munhu wokuda kudiwa nawo. Before usati wanotsvaga mumwe munhu wokuda kuvaluiwa nawo. You need to love and value yourself. If you do that, it's easier kuzowana munhu. Desperation yakashata inongono kupinza chero kune mudhara ari 80 unongonopinda desperation ndo zvainoita. Mofu wanga wachitaurawo mafacts. Mofu was saying facts dziri free. And in programs like this, ukangokecha ma feelings chete, you are gone, hapana chaunonzwa. Ukangokecha ma feelings nekupersonalize nyaya dzatinenge tichitaura, hapana chaunonzwa. There was a lady who was saying, Mofu vari kutidyira space yekutaura. The lines are free. She can call. I'm waiting for her to call. I'm waiting for the lady. Angachiti tuda kutaura. The number is pinned below if you want to contribute. The number is pinned below. But desperation madzimai. Ngatichingoonesa kana zvichibva kune mukadzi zvakashata futi. Kana zvichibva kune murume zvakashata futi. But desperation has become too much. Kana uchienda kuna madzibaba kana whoever kuti akutsvagire akubatsire kutsvaga varume. Wedwe tinopedzisira takuadvertiswa se audio yatanzwa.
tinopedzisira taakuadvertiswa seaudio yatanzwa. I'm going to take callers that have called before. I was waiting for the caller Angachi complain in comment section, but it seems she's not calling. Auntie, welcome back. Hello, welcome back, Auntie. Yeah, I just want to say desperation Makamboita desperate. I am very, very sorry to say this. Kanabane watabatikana, I don't know. Kanabane watatikira magarden, I don't know, but I just want to say go on. What I have seen. Go on, Auntie. Ndinomboona SIS MELLY vachiunza kana varume unonzwa comment section ane mukadzi akarore haye ugoenda kuplatform iyi imwewo nokunzwa kadzi ane murume wakarorere wakadai unotosha kuti vakadzi as I described them, ndichitosvika mune chomumwe ndikati vakadzi vakuita kunge imbwa dziri pahiti. Ola. I'm sorry to say this. I apologize in advance. Because inini handioni mukadzi achinyenga varume zvekudaro. Ini dzinotondinyadzisa kuona vakadzi vachidaro. Vari kutsvagawo varume kaweduwe. But zvazonyanya. Desperation yacho sekutaura kwamaita. But ndapedza hangu handidi kunyanyotsika mumagadheni evanhu, but ndataura my peace. Thank you so much, caller. Maita basa, Auntie. Okay. Vamwe vari kubvumirana nemi mucomment section kuti desperation hazina anti desperation yacho vakadzi tanyanya. Zvimwe zvavazotaura kumberi ina handikwanise kuzvitaura sahandisedi naini. A very good night to you. Sorry in advance. Yeah, Hansi caller is not actually is not lying. She is right. It is shocking when I hear them asking SIS MELLY without even seeing the men. Auntie, a very good night to you. All right. Okay. Bye. Hanzi apedza hake manyoni. Mauya muri ready caller. Yeah. It seems you're agreeing with what she has said. I can't repeat it. But let's wind off. That caller who was saying kuti arida kufona mofo ari congesta my line. You can still phone. I'll take you as my last caller. Let's end up. Let me say this. Women, we should learn to love ourselves. Kana uchida kunyatsoona kuti munhu anokuda chaizvo, tanga nekuzvida iwewe munhu. Mofu ataura wakati zvinondishamisa kuti vakadzi munoda kuendeswa kudhina, and yet hamusati mambozvitora out for dinner yourself. Munoda kutengerwa perfume, and yet iwewe hausati wambozvitengera perfume. We need to start loving ourselves and stop being desperate. Once you start loving yourself, dzimwe nguva things fall in place. Zvega. Even uri Mvana, do you know kuti unoto player hard to get like munhu achiri musikana chaiyo? By just loving yourself. Let's not be desperate kungopinzwa mukitchen nekunzi mai nhingi chaivo.
Let's not be that desperate as women. If you don't love yourself, you need to really start loving you, looking after you, pampering you, buying things for you, going on a date on your own, buying that perfume for you. Because once you jump into wanting to find someone when you lack self-love, don't expect the other person to love you. Tinoita vanhu vakawanda sereke kuti murume haasi kutomborakidza kuti anondida zvikabva zvazoti haatombondidi. And yet iwewo pachako hautombozvidi. You're not even talking about your own love, but you're talking about someone else's love. Madzibaba, I do agree. Madzibaba vakatidzikisira nekutitengesa unge mombe dziri pamarket. Vakatidzikisira stereki sevanhu vevakadzi. Whilst I say that, ndinoti but isusu vanhu vacho vevakadzi hatiziriso tiri kukonzeresa here tichinozvimaketa kunana madzibaba kuti nditsvagirei vanhu vechirume. Ladies, whether wakaita vana, whether hauna, you need to value and love yourself. Don't get too desperate. Desperation inokupa kuti ungopedzera wangotora murume wese for the sake of having a man. Desperation can lead you to do things that are beyond you, zvokuti zvimwe zvinhu zvacho unozozvibvunza kuti ndiwe here wakaita after zvaitika. Let's not get desperate. Let's learn to love you. You love you. And moziva kana uchizvida so. Kana uchingozvida chete. Valuing yourself inongofola. Zvinongofola in line zvega kana uchingozvida. It falls in line. And zvinongoitika usingafungire futi. But kuleka love ndokunopa desperation. Saka let's learn to love ourselves. Let you learn to love you. Thank you, Betty Pap. Love yourself, my fellow women. I love myself. I love Selena. I love Selena to bits. Handigonena na Selena. Ndinokana ndakaisa pa status newe, handidi newe. I'm not even saying it to anyone. I'm saying it to myself. But handidi newe. Handidi neni. Inina handidi neni. Hakuna kumirira kuda kulavwa na someone usingazvide. Love yourself from today. Let it be a lesson, vanhu vevakadzi. Let's not get way too desperate in wanting to be loved by someone. Zvokuti tinotengeswa nana madzibaba kuti kune Mvana 27 dziriko. Zvide. Spoil yourself. Pamper yourself. Carry yourself with elegance. Ndikutoshaya mashoko ekutaura. Izvo zvandakaita izvi. Mazuva ndatuka zvikanzi vane mhuno inenge ningi, kini vane fesi inenge ningi. Vakomana, handidi naye Selena uya, handidi naye. I'll be honest, handidi na Selena. Handidi. I love Selena to bits. Selena ndinomuda uyu. If you are my friend, you always see me ndakaisa pa status pangu handidi newe. Usafunga ndiri kuitira mumwe munhu, ndiri kutozviitira inini.
handidi newe usateerera vanhu. Handitoteerere vanhu vacho vanonditi ndakashata because handidi vakomana, handidi neni. Madzibaba vakatadza, I've said, but at the same time, is our desperation what led to Madzibaba marketers like this? I don't know. So many people have shared. I hope you have taken something out of it. Before you start going kunotsvaga varume to love you, tonight I'm just encouraging someone who is on the platform. Start loving yourself. You have got only one life. And once that life is gone, it's gone. Don't think uchazowana anokuda kana wa beyond that kana wa 6 feet down. Start by loving you. And you also find kuti you will get people that love you. But if you lack love, then who will love you? If you lack love, then who will love you? Don't ever make the mistake of looking for love, yet you don't love yourself. That's a big mistake that you will be making. Because in looking for love when you don't love yourself, when you've got someone who is now loving you, you'll start exhibiting my weaknesses ekusazvida ako aya. Anotanga kubuda wawa nemunhu wauri kuti uri kudanana naye. Anotanga kubuda. And you know what happens when you love yourself? When you begin to love yourself, you know when to walk away when the situation is not right. You know when to say no when you are being abused. You know when to say, I am too special. Kana munhu wako achiita zvisakarurama, because you love yourself. But if you lack love, you will stay within my problems, awine munhu wako naye, because that is the only love you know. His love is the only love you know. So ladies, let's learn to love ourselves. Well, thank you so much for tuning into the program. The name is Auntie Selina. As I said, madzibaba vakatadza kumaketa vanhu. That was wrong. But are we also getting into desperation yekuti tinonolayina kunana madzibaba tichiti tiri kutsvaga varume to the extent yekuti vazoti maketa so? Ndinongokusiyirai neyekuti, as a woman, love yourself before you go out looking for love. Because if you do, it will even be easier for the other person to love you when you love yourself. From me, Auntie Selina, it's a very good evening. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for my comments, Enyu. Sometimes in comment section, we might not see eye to eye, but have a very good night and have a very good Friday. Definitely, I'll see you on Sunday. Thank you. Good night.